wafunga kuratidzira? Inine eji yandiri ndine 63 years asi ndiri kuona kuti zvinhu zvaoma muno muZimbabwe zvirikuoma zviya nehurumende iripo yaMnangagwa. Isu hatichaidi zvedu, vana vari kutambudzika. Izvozvi kukura kwandaita ikoko ndini ndakubhadharira vana vazukuru mafizi nekuti ndinowana maUS nekurima nedzimba dzangu dzandinadzo ndakutora mari iyo yekuti ndidye handichaidyi basi ndakubhadharira vazukuru nekuti vana vari kutambira mazigi. Anda kuzoachinja mazigi aikuisa kumaUS kuti aendese mwana kuchikoro wari kutotadza. Asi mwana watotora nezvavo madhokta. Saka isi tatati hatichadiba zvavo umbavha hwanyanyisa. Mari haingati mari yenyika ingonzi ngeyachivhayo ngeyatagwirei munhu 103 nasikotisa kukanya muno muna 15 million chete asi munhu anogara ne100 million mumba make. Hatifungi kuti zviro zvakanaka izvozvo. Saka ima musi kutya polisi here nemama? Handisi kumboitya. Kana vachinditora ngavanditore havo. Izvozvo ndakatyoka gumbo asi ndiripo pano nemaklachi angu. Ngavanditore. Handiti zvanhu vese wawadzingirira vanhu. Saka kana vaMnangagwa vabva anochapinda ndiani? Aiwa tinoti General Chiwenga wambopindawo. Kana watadzawo ndizvozvo. General Chiwenga tinoti wambopindawo. Zvakanaka.